Patrick ndipe iderera. Ndauya pano ndichine dambudziko ra sekuru wangu tezvara wangu wa Daniel Mutumwa nemhuri yavo. Vanga vane mhuri yavo vakomana vaviri nambuya mudzimai wavo akashaya pano apa. Takazofuma mangwana wacho tosvika todo kutarisa toona area yese aishina neumwe munhu. Kana imba zvayo takapapa sisina. Saka takadokwedze kuti tipfuure kuyambuka kuti tisvike pamba pano tione kuti pachinenye. Rwizira ranga rakavhara zvekuti hapana paimbukika. Ndipo pamba pacho pavaigara pano. Zvekuti petauya pano, nguva yatakasvika pano takade kutarisa kutopara shaya kuti ngepapi, dzikanda tazoona kuti ndipo pano petiri pano. Aiwa, tinotenda kuti Mwari acho atibatsira. Tichakwanisa kufukunura vanhu vacho tione kuti vanhu vakwanisa kuvigwa zvakanaka. Ndo chichemo chatanga teitoshuwirawo ichocho. Aiwa, tatenda. Mazvita.